Makadiiko sekuru? Ndinofara sekuru. Matare ari nani zvawo. Muri bwino? Hanzi makadiiko? Muri bwino. Varitano vazinji kumini. Hanzi vasei vamwe vese kumba. Vana baba nana mai makadii henyu? Tinofara zvedu kuriseiwo kumba kwenyu. Tenda kusununguka nekusunungukirana zvinhu zvakanaka nhai. Umwe neumwe achitetekera nekupindura zvaanoda nhai. Zvakanaka ndezvekuti tinokuonai muchibatira pamwe chete. Zvamunobatira pamwe chete nyaya yenyu kana tsoro dzenyu ngadzibva dzangofamba zvakadiniwo zvakanaka nhai. Ehe, hatina dambudziko nevanonongedzwa, ndo zvatinotofarira kuti zvinhu zvifambe zvakadini zvakanaka. Zvino nhasi muri pano e, kwamuri ndinokuonai sevana musina kukwana mudare renyu. Vamwe ndiri kuvaona vari kumasure kwenyu, imi makagara muchiti muri padare vakakutungamidzai mberi kuti endai kumberi, endai munonzwa, endai munoteerera dare iri. Asi ivo vari kumashure kwenyu vakarigara futi dare ramakagara iro vakarigara futi kwamabva imimi. Ndiko kutaura kuti kune mukuru wenyu asipo panzvimbo ino iyi anofanira kunge aripo pakati penyu apa. Mukuru wenyu une nhau yei mukuru wenyu une nhau but nhau yake aifanirwa kuuya zvakanaka kuvana vanangu regai kushushikana negore rakati rakati ndakabata zvandakabata izvi ndichizvibata ndaida kuti umwe neumwe aonekwe semunhu kwaanenge ari kana kuti tiitewo zvinoshamisirawo savana semufemiri Zvino haana kuuya nenzira idzi nekutaura kwakadai kwamuri. Woita sekuti nhasi unoyu kubva mawambo edare anenge aripo kumapedzisiro edare anotaura kuti inini handichakwani ipapo ondoita semunhu yaandopfunya. Wapfunya saizvozvo wondogara kumashure kwenyu imi muchiti magara dare. Pakuchida kuonekwa kuti ari kutungamirira dare iro rino iri ndiyani. Amen. Saka ndakutarisai mudare ndibva ndakuonai kuti mauya zveshuwa mauya kudare, asi zvamauya kudare hamuna kukwana. Zvakare pane nhau yekuda kutsvaga anotungamira kudare. Atungamira kudare asumudza musoro ndiyani? Zvino imimi tarisai kubva pamusoro pechigariro chenyu nechiraramiro, kune nyaya iriko yokuti nhasi hombarume uyu wakabata zvawakabata. Asi zvawakabata ndokubva zvaita sezvinhu zvaenda kunopanduka. Mapandukiro azvo hazvichari hazvina kupanduka zvokunzi zvaazvirombo zvaazvikara. Asi mishonga yacho ine nguva yokuita sekuti ikanga yakuda kunoshandisa vanhu inoshandisa vanhu zvisirizvo. Asi wakaita sekuti wakanobata mishonga yake ndokuti nhasi uno wakomana honai kagwenzi aka. Gwenzi rakanaka nhai, rine muko nemurawo. Tinogona kuwa gwenzi iri tichizi tine muka, hatifaniri kuridiridza gwenzi iri nemvura. Tikaridiridza nemvura rinopanduka. Zvino ndo zvakaitika zvinhu zvipi izvozvo, ndo poshi ndichitaura neni. So ndiri kuona umwe neumwe achienda mukunokahadzika. Mapinda mudare rekutanga hazvina kukuitirai zvakanaka. Nhasi uno makupinda zvakare mudare rechipiri. Iye wacho mudare rechipiri handina kumuona aripo, chikonzero wakuita semunhu uya waakundotya kuti tinonobatwa kana tinononongedzwa. Ndizvo mamusirei zvakanaka, ndokumirira ipapo chiremba. Andi ife pano tinoti gwagwagwa kuda kwandongwe Tinotaura chidimbu dimbu kuya kwehwiza. Nampodi zvadaro. Hanzi zvadaro. Asi imwe meka. Imi mega. Meka meka dare. Mega mega kudai. Mudagara dare. Makagara kudai. Si kunyatsa kubvirana chabwino bwino. Kunyatsa kunzwisisana chaiko chaiko. Paribe. Hapana. Muda kudairiwa. Si. Kupatanidzwa kumweko. Kubatanidzwa kwamaitwa. Kupatanidzwa nekuda kwamatare. Kubatanidzwa nekuda kwematare. Ekwana mambo. Ekwana mambo. Asi meka meka. Asi mega mega. Kuti mubvirane imwepo. Kuti munzwisisane mega mega pawana. Hamusi kubvirana zvabhobhoba. Hamusi kunzwisisana zvakanaka. Tangwe. Nenyaya yekuti imimi meka meka. Imimi mega mega. Pane kakunongedzana meka meka. Pane kakunongedzana mega meka. Nekakufungirana meka meka. Nekakufungirana mega meka. Kuti nampodi uyu ane bzake zvaanadziwa pede. Kuti uyu ane zvaanoziva pake paari ipapo. Kana zviripo tibatsirewo sekuru. Tibatsirewo. Kuti mundipandire kuti zvakamira zvakadai zvidai zvidai. Muri batani idzoke dzikaputana. Inde mungapatane. Eh mungabatane. Asi nkhani iri penepa. Asi nyaya iripo. Muntu weka weka. Munhu ega ega. Ari kutanda musoro wache. Ari kuchengetedza musoro wache. Paora zino. Panguva ino. Nati kutanda musoro wache ndibzo. Kubzionera. Kuzvionera. Ndo zvamunaronga chiZimbabwe. Muntu na muntu ari kubzionera. Munhu ega ega uzvionera. Ndipo kune vana vanyangana nyakuti. Nekuti kune vamwe vana na nhingi na nhingi. Si anaronga kuti a muri kupumha bambo wacho izvo. Anotaura kuti imi mukupumha baba wedu. Eh? Nyaya iri penepa. Nyaya iri Kukurongwa apa. kuti imwepo muri kupumha. Imi mukutaura Nkhani kuti iripo mukupumha. kuti mudzabwere Nyaya iri apa kudare. ndeyekuti kuti muzouye Hazvina kudare. kuronga kuti manga imweka manga mapatana musoro bamakadai. Hazvirevi kuti Asi nkhani mamabatana yakatanga musoro pakupumhana. mega mega imimi. Asi nyaya yakatanga pakupumhana. Andau? Saite muchiwawalira bawanyatsokubatisisa. Ndiende pabodzi napabodzi. Handi. Si nkhani yandingaronge. Nyaya ndingataure. Inde hurombwa huri mwenemo. Eh hurombwa hurimo. Hwaitika mbona munatini namadhara ife Hwaitwa tinati nana madhara. hwaitwa nana baba wenyu. Ndibzo. Asi imwe Asi imimi kukura kwanu kumweko kukura kwamakaita ndo zvamudakura nazvo. ndo zvamakakura nazvo. Andau tiri pabodzi. Asi pamwe chete. Ha? Si nkhani iripo. So nyaya iripo. Paipikwa harwa kumuyi. Paibikwa doro kumba kwenyu. Kuchitsidzirwa ana sekuru. Kuchitsidzirwa ana sekuru. Kuchitaurirwa magamba muna madziwa here. Magamba zvikwambo. Eh? Tiri pabodzi here wapare. Yeah? Ndaona kuchibikiwa nkhato ini tunkhari kudai. Kuchibikwa tudoro. Ndaona kuchipikwa tunkhato tunkhari kudai. Ndaona pachibikwa tudoro kudai. Asi nyaya yanga iri penepa. Asi nyaya yanga iri apa. Yaidudzira kuti mwana wense. Yaidudzira kuti mwana wese aifana kunyopora mutombwe unobviwa mbanda. Aifana kuiswa mushonga unonzi mbanda. Mukati memuyi. Mukati memusha. Si zvaitwa izvi namadhara enyu. Zvaitwa izvi nana baba wenyu. Muri kuzvidziwa here? Ndikuda wapare. Makambosangana nazvo mukukura muchipiwa mhamba dzichibikwa ndo zvekubvunzwa kuti maimbo muchimwa pamwepo muchitwa chiwana ndo zvekubvunzwa. Tiri pabodzi here wapare? Bhani ari kubvunza chikuru. Ha? Mbani wechikuru apa iwepo uri kubva uri muono here? Wang'ono ndiwe ini wadakharapa. Hanzi mimi mukunzi muri mudiki here vadiki ndo vakagara apa. Simano, ndida kubvunza imwepo ndakuwamba nemi. Muda wamba nekuenda kugiresha here kana kuti muda kudanana? Hanzi makatanga nekuenda kuchechi here kana kuti makatanga nekudi? Ha? Si. Ndikuda kunyatsa kuti mundipindure. Nonkere ndikuona mwense manyoporeswa mutombwe. Handisi kuona dziko rani imwepo riri rikubvi rinoenda kugiresha. Zvagiresha zvabve chino chino ibvi. Handisi kuona muchienda kugiresha ba imwe wanangu. Hanzi ndikuona mese apa makadyiswa mushonga dzinza renyu ndikuona harisiri kuenda kuchechi ba. Zvegiresha zvadzotanga chino chino. Chechi zvatanga manyi manyi. Asi dziko ranu harina kuamba nekugiresha. Asi dzinza renyu harina kutanga nekuchechi. Ndidaireni. Kana zvisibzoitai kuti nkhabe. Pamazera ari panapa changamire tingabvise vakomana vairi ava. Pirigado. Zhinji rwese takabva nemo. Pirigado ndo zvandikuronga. Si antawo nkhani yanga iripo wantu mutombwe wataurwa wanga uri kubva ruchengetedzo. Asi nyaya yataurwa yemushonga yenzi nderuri ruchengetedzo. Wanga uri ruchengetedzo mukati mamhuri. Mukati memhuri. Kodzotorwa unango mutombwe wekuti mhuri dzichinyoporwa kuti mhuri dzinofanira kunge dzichi natinyi sepatinati dzichiita mbobhizi yari kukura nampodi kubudirira zva mishonga yekuti mhuri dziite mabhizinesi abudirire asi nampodi handisi kuona pane ari kufamba bwino baba asi ndikuona hapana kana wana ari kufamba zvakanaka baba tiri pabodzi ah, ronga Pamusoroi, regai nditaure ndidzoke zvakare kwamuri. E, vana baba nanamai, tarisai mukati memisha yamabuda nhasi. Mukati memisha yamabuda mune nhau nehurukuro dzirimo saizvozvo nhau nhau nehurukuro dziri kutaurwa nachiremba. Chiremba vachitaura vanotaura nhau dzebudiriro pamusoro pemusha wamakazvarwa kana kuti mukati medzinza ramakazvarwa. Ndokuti budiriro nhasi dzinopwanyuka kana dzinoputsika nekuda kwemuko nemurawo yakandotadza kunotevedzwa navakuru. Nhasi imi vana vari kuzvarwa navakuru avo vatinotarisa kuti nhasi vakuru, vamwe vakuru ndokunzi vaenda kunogona kusara mukuru umwe chete. Pasara mukuru umwe chete watinogona kutevera togona kumisikidza kuti ava ndo baba. Tamumisikidza kuti ndo baba matambudziko ese atinosangana nawo regai tiende nawo kuna baba. Baba vanosvika pamusoro pekunzwisisa kumatambudziko euyo neuyo asi enyu imimi dzimwe nguva tinogona kuanzwa asi chekuita nawo hatina. Zvikaita sekuti nhasi uno munoenda kuzonoti umwe neumwe ari kwake uyo nemumwe ari kwake munonosvika eh, nekunonongedzana kumashoko ari kutsanangurwa kunzi ah tinozodzoka taakunonongedzana tega tega sevana kuti ai pamwe ndinhingi pamwe ndinhingi nokuti chazviri kuitwa ndechekuti chaitwa navakuru chaita kuti imi muparadzane Munzwa kutsanangura kwangu nhai? Zvino regai ndikuise mundangariro dzakanaka dzakadzikadzika kuti iyemi nhasi chamafambira pano inhau yezvishereketwa zvakashereketwa mumusha ndo nhau yekuti hatisi kugara zvakanaka ndo nhau yekuti kana vana vanogona kungobudirwa zvisinganzwisisiki ndokuti waenda kunoroorwa anodzoka Zvakare uyo ari kuroora haagari nemurume, haagari nemukadzi chikonzero nemhaka tinongoita sekunge tinongotsvagirana kanyaya kadiki diki asi mega makagara panzvimbo inoyi ndikatarisa kuti pane unohurombwa ndinomushaiwa asi ndotarisa kuti kuvakuru venyu kune nhau yechibatiro chiri mumashure chinoda kunzi nhasi dare ramakagarai rive dare guru risiri dare diki seramuri. Munzwa kutsanangura kwangu dai. Amen. Amen. Saka ndiri kukumbirai sezvo zvomakagara pano ndiri kukumbi ndiri kuona muri vanhu vakuru asi pakufamba kwayo panyaya yatinoda kufamba nayo ingava nyaya huru ingakunde imimi kuva vadiki pamusoro penyaya iyo. Zvino kuchitaurwa kutoti imi nhasi uno muri kudziti aiwa tava na baba mumusha takura tabva zera asi kune vakuru venyu ndo vandiri kuchema vakuru venyu kuti dai vagona kuva vari pano kana kuti imi mayanana nevakuru venyu vakuru venyu wo tokokorodzwa kuva pano todudzira chakanaka nechakahwanzika kwazvo chinoita kuti imimi vana vese mugare nekurarama zvakadini zvakanaka saka todii mukuru wacho ari kuramba kuuya masvikiro enyu savana hamuna kumusvikira nenzira yakanaka dzimwe nguva masvika muchimunongedza iwe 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 ende kwamambo uri kutodiwa kwamambo saka tinofamba zvakanaka in a polite way nhai kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakadini zvakanaka inzwai vanasikana inzwai vanakadzi nhasi ndikatarisa kurudzi rwechikadzi ndiri kuona vari vashoma vanoverengeka vari vashanu ava asi vanakadzi vari kutaurwa mukati mefemiri vanofanira kunge umwe neumwe ato akagara apa ane mukadzi wake ane mhuri yani yake asi chiitikwa ichi kana chouya chinota chinoselekta vanhu kuti umwe neumwe uyo achagara kwake uyu aiwa handisombode kuti auye padare uyu aiwa uyu hafaniri kumira ipapo asi tichifanira kunge tichimira zvakasimba tiri tese padare chigariro chavana chigariro chavakadzi uye wari kubudirwa uri munhu wemukadzi mumusha menyu uyu ndianiko zvakapera Hazvina kupera ndombotapona apa. Oh. Vanogona anogona kubudirwa achitaura hurukuro nenhoroondo yomusha asi dzimwe dzacho hazvizobatanidziki kana kutaurika zvakadini zvakanaka. Zvinoita sokuti kana ari chiremba ari kurapa kana kuti ari kutsanangura ngaatsanangurire pari kubva chii pari kubva dambudziko. Vakuru venyu vakomana hongu Umwe neumwe ane twake tumaraki chiti haiwa zvatisingazvitarise izvo. Asi ndiri kuti vakuru wenyu mukuru wenyu zvinodudzira kuti dai anga ari panzvimbo inoika imwe mishonga yaakabata inoita kuti imimi nhasi e, musagare zvakanaka inoita kuti nhasi unzi mwapfuma musina kupfuma a inofanirwa kuti iite sei? Ifumurwe kwete kuti mishonga iyo ichienda kunobatwa kwete, asi inhau yekuti pane nhau inofanira kuitwa yekuti mishonga iyi idini ifumuke. Nhasi musarambe muchingava muchinzi he unenge abudirwa uyu azobudirwa uyu azobudirwa, nekuti kune hondo kune no, kune nhau kune nhoroondo iri kutsanangurwa pano yekunzi seri kwedzimba dzenyu vakomana, kuti kuseri kwechigariro chomusha kwakuine nhau yetudzimba tuviri twanga twakavakwa twaidudzirwa kuti itwu ndo tudzimba twataienda kunodirira, ndokuti madira mhamba edu ataisa ataita paupenyu hwedu. Nhasi savana vakurarama takuzvigarira chigariro chedu, hatichazvioni zvinhu izvi, asi mamuine nhau yekudirwa kwetudzimba tungani tuviri, ndokutaura kuti mune nhau nehurukuro dzezvikwambo dziri mupi dziri mumusha, ngozi iri mumusha zvakare, kuita zvinhu zvingani zviviri. Saka munosarudza kuti munoda chii pazvinhu zvese izvi. Ayo, kani iripo. Hanzi nyaya iripo. Zviri kutaurwa nachiremba. Zviri kutaurwa nachiremba. Zviri purondo. Zvakanaka. Asi nkhani yandida kukubvunzani wapare. Asi nyaya yandida kukubvunza yawo. Mudakara nangadari. Makagara kudai so. Vakuru vense bwerani apa. Vakuru vese huyai padhuze. Bwerani apa. Swederani apa. Vafamia iyo imense. Svikai zvenyu kana vama. Nambodi kusha. Antawo kuda kuti ticheze basi. Sizve. Handida kuti titandare handityisiba. Iwe pauri wani? Inini ndandakamirira sabhuku. Ah, ndimwe sandundu wemhuri izi. Sandundu dziri pepurobhiremu. Bvani wapari. Zinzwai vakomana. Nomkero tingapate inango wari nduri uku ndibvoka. Tingabate vamwe vari kumashure uku. Mukundibvaka? Asi imwe pameka meka. Asi imi mega mega. Si kufamba kwanu nampodi uyu anabva kuti uyu adaromba achifamba uyu achibva kuti uyu adaromba uyu adaromba uyu adaromba. Hanzi munofamba Makamboibva here nyaya iyi? uyu akaromba uyu akaromba muchifamba muchiza uyu akaromba uyu Si akaromba kwaku makambozvinzwa kwakudzamara makupumhana mega mega. Mozodzimara makupumhana mega mega. Hongu nkhabe. Eh? Si nkhani iripo pene pali. Hanzi nyaya iripo Regai apa. ndikuuzeni wanangu. Regai ndikutaurire vakomana. Ande kuromba chikwambo munochiziva? Hanzi chikwambo munochiziva? Iwe chikwambo unochiziva? Ha? Unongobva? Unongonzwa. Ha? Unongobva kuti kune chikwambo? Ko iwepo chikwambo unochiziva? Ini handisati kuchiona. Chikwambo munochiziva here pai? Ha, ko imwe mani? Munachibva? Ah, kwete. Brigade. Ndipo chida kukuyeuchidzani wanangu. Da kukuyeuchidzai wanangu. Muntu angabwera pamuyi pako wamutsanisa nanga chiremba. Munhu wamudaidza pamba pako achiuya senge chiremba. Si varonga kuti ndida kukugadzirira pamuyi marongana kuti parupinda mfiti zha. Vanzida kubva marongana da kuti munigadzirire pamusha pano pasapinde waroiba. Tiri pabodzi? Si wanzako uri kuroiwa nemwanzako izibeti ndibzoka. Anzobva wati ukuroiwa neumwe wako izibeti. Uyu ndiye ari kukutusira chikwambo kuti chibwere kumuyi kwani. Nampodi kuti ndiye ari kukanganisa wang'ono wako kuti warekere kurorwa. Ndiye ari kukanganisa wang'ono. Ndiye ari kuuraya wana wako iwepo. Ndizvo? Ndichiremba ko? Si vati ndakukuikira iwepo kukugadzirira pamwii pako kuti pakhale pala pakhale mfiti zireke kupinda pene pa. Ndati ndakugadzirira pamba pako kuti pasasvike waroiba. Kana kuti zvikwambo zvirekere kupinda pamwepo. Kana kuti zvikwambo zvirekere kusvika pamba pako. Anenge agadzira nani? Anenge agadzira nei? Mishonga. Saka mishonga iyi yandiri kuona iyi kumba kwenyu kumese wabambo wenyu here wakagadzira pamba penyu kana kuti ndimi makatora wachiremba wachibwera pamba penyu? Hanzi ndibabana baba wenyu here wakagadzira pamba penyu mudzimba dzenyu imimi kana kuti ndimi makatora vana chiremba iwo? Tangwe ndabviwa madura nguo ndodzina. Ndimi makatora. Mano, muri kuzvibva izvi? Ko imwe muri kuzvibva? Si divoshi? Ndaona mii yenyu imimi yagadzirwa navachiremba. Ndaona misha yenyu imimi. Handizivi kuti makatendana here kana kuti muribe. Handizivi kuti makatendana here. Asi ini ndikuzvidziwa ini. So diposhi vachiremba vamwe davatenda nkabe. Hanzi vana chiremba vakagadzira misha yenyu makavatenda here kana kuti hamuna? Ndimi here mudatora kana kuti ndiwo bambo wenyu vakatora? Ndimi here makatora kana kuti ndiwo bambo wenyu vakatora? Vachikugadzirisirai misha yangu. Vachikugadzirisirai musha wenyu. Ah, dare rinadekedza rinatsvomwesa si kutaura pakunyangara kutsvaka pekudeka handizvo pirigara wakatsigisa musha kana nen'anga pasisina vabereki ba munotaura kuti sisi takatsigisa nen'anga mochitsanangurwa kuti munonga kwamakatora munofanirwa kunga mudare n'anga yenyu yakadai yakadai rero Ndaona mii yatsigwa shuwa. Ndaona misha yatsigwa. Wazvibvisisa here vanangu? Ndaona mii yatsigwa ini. Ndaona misha yatsigwa. Handisi kuda kukupomerani ba. Handisi kuda kukupomerani. Kutaura nemi zvakadeka. Kutaura nemi zvakanaka. Asi ndaona mii yatsigwa. Ndikuona misha yakatsigwa. Asi ini pano ndikubvunza kuti nyakutsigisa misha iyo ndibambo wako here kana kuti ndiwe wega? Handikubvunza kuti akatsiga musha wako ndibaba wako here kana kuti ndiwe wega? Ndaona machira mukati memwiri wenyu. Ndaona machira mukati memusha wenyu. Eh? Ndiri kuona nguo mukati memusha wenyu. Ndiri kuona machira mukati memusha. Anosebenzesa machira mbani? Anoshandisa machira ndiani? Achangamirisi pazera rangu rino iri ndakatosiyana nazvo zvemachira izvi ini handambonge ndakamboatengawo ba asi ndakatozosvika kupinda kuti tupinde zvechechi zvekunamata handina kumbobata machira iwayo. Ndatiine pano ndikuona machira mumuyi menyu ndiani anosenzesa machira pane mudzimu wasekuru here Machira atinongoanzwa pese patinofamba apa Pari kudiwa munhu ane machira. Tokumbira kuti sekuru atongotaure munhu anogona kuramba kuti pana kunozogona kudaira. Machira taneta kuanzwa pese pese. Imwe imwe nandiwa ng'ono ndikuronga ine pano pa nkhani ng'ono ng'ono. Nhasi ndikutaura nyaya idiki diki apo. Ndaona machira mumwe. Ndaona machira mumwe. Asi mamwe machira ndaona ari kusenzekeswa. Ndaona ari kusenzeswa machira. Ndikuda kuziva kuti anabudirwa nasekuru here? Ndimbuya here? Ndingozi here? Ndichiremba here mbani? Kumba kwenyu. Chiremba here kumba kwenyu. Changamire patida kuziva kuti sekurewa kwenyu matini e, kune wasara pasina kuuya waiswa tiri panapa muri kureva pane wari panapa kwete kune wasara kumba dare iri iri ndirani meka here kana tiri kupatana vanhu vese asi vari pano vacho kana pane zviri kuzotaura siwepo usati waenda kugireshi musati maenda kuchechi Ndaona iwe chiremba achiuya pamba pako. Ndaona chiremba achiuya pamba pako. Ndaona chiremba achiuya pamuyi pako. Ndaona chiremba. Asi ndaona muchigadzirirana pamuyi bwino bwino. Makagadzirirana pamusha zvakanaka naka. Uri kutondera here gore rako? Handina kuona chiremba mubodzi ba. Asvika pamuyi pako. Ndaona chiremba wati wandei. Handizivi kuti waibwerera udwere here kana kuti waihuwirira chii. Kuti waiwirira urwere here kana kuti waiwurira chii. Ayi zvaka zviri zvekugadzirisa musha. Musha wako ka? Kwete wauyu. Sino chirembai. Mudapedzerana here kana kuti nkhabe? Ah takapedzerana. Mudaripana zvabobo. Makabhadharana zvakanaka naka. Agadzira pamba. Pama muntu akugadzira pamba. Pamatoripana pamapedzerana zvabobo. Achengeteza musha wako. Ndizvo. Chinachengeta pamusha chinyi. Wakatenga kuita chako here kana kuti? Ah, ndishikurupa munandirekerera pang'ono. Nekuti ine pano ndinauya chabwino ku Mukubva chiremba makachitenga ndita chenyu here kana kuti? Chiri chinhu chakaita sei? Chakaita segona Ibva mwanangu. Andibvai baba. Chinabvi kuchengetedza muyi, chinachengeta muyi chinyi? Chinochengeta musha chii? Chinochengeta musha zvinoita nachiremba wacho kuti anenge aisa chii. Ah, ah. Ndikuda kuziva. Handitiwepo apa ndo pana nyumba yako ndizvo ka? Pana musha wako. Si une mzimu yako iyi. Ndizvo ka? Mzimu yako unayo. Ndio asekuru wako. Ndio anakuchengeta. Ndizvo here? Ndipo zviwepo ungadzaone wakutora ine pano nyabesi. Taura. Hanzi munga after ipapo bvamazooneka makutora uyu nyang'anga iyi. Apa muchinge mune mudzimu yenyu nokuti. Ndizvo ka? Chanyi chaita kuti wewe utore chiremba adza kuthandize. Chii chazoita kuti mutore chiremba azokubatsirei? Ndizvo ka? Bzikuronga kuti. Zvitaura kuti. Habzisi mzimu yako ida kufuratira ndizvo? Mzimu yako yakakufuratira. Saka iwe wakukumbira mzimu wanenyangane nyakuti kwa. Iwe wakukumbira mzimu wekwa someone. Kuti ukuchengete ndizvo? Ukuchengete. Ndizvo here? Si unadza kuchengeta sei iwe mzimu yako iripo? Ano unozokuchengeta sei iwe mzimu yenyu iripo? Yakuti ndiuye pane nyaya yangu. Wapabva pari kuya nyaya yangu. Saka ndikutaura kuti Ndodzvamunataura chiZimbabwe ndiri kutaura kutinyi. Hanzi ndikutaura kuti ureva kuti hanzi iwe wakazotora seiko n'anga iri midzimu yako inokuchengeta. Ngabe pari kuuya mutauro wangu sabhuku mukupabva. Pari kuuya mutauro ndepekuti mudzimu wenyu unozo mudzimu wemunhu tetekani ah imimi watamani panyankaramba imwe watamani ndiri weneyo ndikapeza uyu ndikuya pane uyu Ndiri kuuya mensi wapari. Handakuze ndambopatana nemimi muri apa. Inde, eh dziri kune uyo tichadzozvigadzira ipi. Ende nsizvo zvega ba. Tangwe nkhani iripo ndakuudzani kuti makagara kudai uyo anoti iwe wakaromba. Iwe uchito iwe wakaromba futi iwe. Ya? Dzine dzabudira kuti dzati iwe wakaromba iwe wakaromba. Chinyi chinakonzera daro? Mavabva here vane nkhani? Nyaya muri kuibva? Ah, waika iyi ndirozve iyi iri apa nanga yachangamira. Iyi shop iyi. Ndizvo ka? Aimanga chabwino bwino zvairi. Yakadeka kai. Zvakanaka naka. Ndizvo ka? Vasiya pagonhipo pari bembo chinyi? Mujaro. Unajara apo asi asi amuna bzintu hobho mumwemo. Vasiya zvinhu zvese zvirimo. Vasiya pasina kujarwa pamwe. Pana titinya. Panoitwa sei? Panobiwa. Eh, kuti pasabiwa unoitenyi? Kuti pasabiwa Si uka ungashaya shafe unoisei? Pasaya ukashaya key unoisei? Gadi. Gadi. Ha? Aha, saka pamba pako wakaikei? Asi kukumanikidza iba, asi ndikuda kuti unyatse kuona bzintu chii, ndikukufungurani maso. Hanzi pamba penyu makaisei? Imbwa here, kii here kana kuti gadi? Handiti wewe wakada kuchengetedza vana vako zve? Mamuda kuchengetedza vana wenyu. Ndi mhuri yako kai? Mhuri yenyu. Ndizvo ka? Kuti irekere kuseferia, irekere kupindirwa namfiti, uduwere hurekere kuuya pamuyi, ndizvo huregere kusvika pamba. Saka makatiti izvo hatisiyatenderi bachangamire kuti kuti iri n'anga ndiyo inenge iri kugadzira pamba ipapo zvisizve kuti hauzozivi manje kuti iwe kona uyu mbani mukuru hanzi imimi neawa ndivapi mombe kuti haa uyu mudiki andikubvunza iwe kona uyu ndiani mukuru Ini ndini mukuru. Aha, kone uyu. Ah, uyu mudiki. Ko uyu. Ah, uyu mudiki. Ko uyu. Ah, wadita. Wense wana kani wapo. Wana. Wana wese. Aha. Tiri gade. Dziri de kunyangara. Taurani chiremba. Kushata. Eh, vanhu vaMwari, regai nditaure nemi ndichiti nyaya iri kutaurwa nachiremba Ndiri kuitarisa nekuiteera e, ndichiona kuti muchigariro chedu ndatarisa ndaona ndacherechedza munhau chaiyo yatinofanirwa kuti tikurukure nezvayo nhau yakusvitsai pano ndeye yechigariro chenyu chisina kumira zvakadini zvakanaka nhau yakusvitsai pano ndeyekuti umwe neumwe ari kuchema pese paanenge ari umwe neumwe akafamba paafamba ari kutsvaga achinzwa nhingi agere padhuze newe kuti aiwa uyu anenge akakubatira nhingi akakubatira asi chisiri cho chinangwa chamunenge muchinyatsokunzwisisa nekuda chaizvo chaizvo. Zvichitaura zvichiti imimi mune nhau huru iripo. Nhau huru iripo ndeyekuti nhasi zvakabatwa kumashure zviriko zvakamirira imi, asi umwe neumwe akamirira zvakabatwa kumashure zviripo. Chiremba achidzoka zvakare achitsvaga umwe neumwe door to door sekutaura kwaari kuita, ari kudzoka futi panyaya yokuti iwewe nhasi pawakafamba uchinzwa kuti pamba pangu hapana kumira zvakanaka, kune mweya uri kutevera uri kubva mukati medzinza. Zvawakazonzwa wakazoitei nekuda kwemusha wako? Wafamba iwe wakanga usina baba munini, wafamba iwe wakanga uri baba mukuru nevana vako nemukadzi wako. Tsvagirei tsigiso dzemusha waani wako. Hatishaiwi makii amakakiya nawo dzimba dzenyu makagara ipapa, asi chisiricho chinangwa chatiri kunyatsoda nezvacho. Muri kubabata zvakanaka, muri kubabata zvakanaka. Imimi baba, kumba kwenyu kune kii iriko. Imwe kii zvakare inogona kupai kupofomara kii iyoyo, nokuti makira amaisoitwa mumusha imomo dzimwe nguva makuita semakudzoka makudambura mhiko kii yaiya yakutoita sekuti yakutokupandukirai ndio kii yenyu handitika umwe nomwe zvakadini zvakabata zvakare mabata kii imi awabata kii uyo abata kii uyo abata kii uyo abata kii yokuloka musha wani wake asi mumusha menyu mune zikii zihombe Makatanga mabvisa here key hombe iyi kuti muzobata key kuti muzoloke misha? Kabvi kuna chikwambo chikuru. Tetekani mubvi. Nampodi mashafu. Kuna chikwambo chikuru. Chikwambo chichida torwa nana sekuru. Ndizvo ka? Chokwadi. Zvachatorwa nana sekuru. Ndo chikwambo chamasi mwepo mutemo wanga urimo mukati mamunhu. Kwanga kuna mutemo wekuti hapana inango mwana aifanira kudzabuda kunze ba. Ega. Kuyazvitsvakira futi chinyi? Hanzi mutemo wanga urimo imimi mudzinza menyu zvanzi hapana kana mwana ba aifanira kuzopindawo musango kurombawo kotsvaga vanango chiremba kotsvaga umwe chiremba vazvibvisisa ka vanango asi nkhani iripo nekuda kwekuti wabambo wenyu imimi futi ndiwo wakatanga vapwani muri kupabva ka wapundura mhiko iyi iwo vawadzvitorera pachebzawo saka zvinhu zvibva zvatanga kumenyana manje zvatanga kuchikana mapabvisisa zvatanga kumenyana imimi wangu wanobva matata ndopakatangira kutadza kukhala bwino ndizvo ka wanhu wanangofa zvisingabvisisiki mukati memusha mapabvisisa ndopanga pakuti wana kuti waende kuyarorya wagari newamuna tangwe nekuti pane nyaya iri penepo hamusi kundibva here pane nyaya iri kutaura kuti pane nyaya iri kutaura kuti kune rutsidzo rwaifanira kunge rwuchiitiwa zvoda pasiwa mwana musikana kune rutsidzo rwaifanira kupiwa mwana sikana asi hazvina kubuda nenge daro padzakaitwa nechitsotsi hazvina kubuda zvakanaka pazvakaitwa nechitsotsi ndekuya manje bhobho kuti unyatse kupabva manje mazvibva panga pane rutsidzo rwaifanira kunge rwakaitwa panga pane rutsidzo rwakafanira rwakaitwa nasekuru wenyu imimi rwachitsidzirana nani nachiremba mazvibvisisa asi iye akanga atone mwana mutsikana waakanga apira kare wanga atopira kudhara asi ndiri kuona kutsakatika kwake haana kufa zvebhobho asi ndiri kuona kufa kwake haana kufa zvakanaka vakamboibva here nyaya yasamukazi mukati memusha vakamboinzwa nyaya yasamukazi mukati memusha menyu Samukazi munomuziva? Eh, nyaya samukazi makamboibva here mukati memusha menyu? Nyaya iri kumirira samukazi akatsidzirwa mwana ure akatsidzirwa mwana iye mazvibva ka atsidzirwa asi zvinhu hazvinofamba zvakaita senyi atsidzirwa zvinhu zvacho hazvinozofamba asi kufa kwache asi kufa kwake haana kufa bhobhoba tangwa akudzokera mukati memusha achinetsa futi akudzoka mukati memusha achinetsa futi muri kupabva Nhai vabereki, anogara kunyatate ndiani pakati penyu? Nyatate, kunani venyu pakati penyu? Anogara kunyatate. Batsirei nekukasika. Wakunda here kana kuti ndiri kutaura anogara unyatate pakati penyu apa aripo here? Varipi tete vavo? Varipi? Oh. Asi vaifanira kunge vari panapa. Oh, zvakanaka. Taura henyu chiremba ndichauya ipapa panyaya iyo. Zvaidaro. Zvadaro. Wabambo wenyu mimi wakabva wapata patawo. Vana baba wenyu Tambo wakabva yekubva wapata kuti patawo. mune nkhani iri kunetsa mukati mei. Nyaya yekuti wakanzwa kuti mune nyaya iri kunetsa mukati memusha. Mazvibvisisa here? Wadaro iwe newa waitife pano tikutandawa futi misoro yani. Wadaro wakabva wati isu takuchengetedza misoro yedu. Ndopabvisa wana. Inde tuhari to twaipikwa. Eh, tuhari Asi twaipikwa. pane nyaya yaitwa yekurasirira samukazi. Asi pane nyaya yakaitwa yekurasirira samukazi. Munoidziwa here? Yekuti samukazi aiita basa rekurasirirwa. Yekuti samukazi wenyu aiita basa rekurasirira. Aichokwadi. Chokwadi vana baba wedu vaitaura. Nhai baba, imimi muri kutaura nesu handiti? Isu tiri kutaura nemi nhai. Tiri kukumbira kunzwisisa kuti imimi baba venyu vakakuzvarai chaivo chaivo varipi? Vakafa. Nhasi wamuri kutarisa kuti ndiye baba wamuri kuchemera asara eh, ari kupi? Saka ndinotaura kuti kubva kumusoroko nhai, imba yenyu yakanga iri yebarika here? Imba yekwenyu iyo yechizvariro yakanga iri yebarika here yana baba venyu imimi? Saka kune nyaya iripo yekuti sei vanhu vachitangira kumusoro uko vachipururwa kudzamara pasara vana vadiki kana kuti kwasara munhu umwe chete akutaura kuti aiwa ndiye watasara naye vamwe vese vakapururwa. Sei zvichidaro? Saka ndiri kutarisa chapurura mhuri yese kubva kumusoro kudzika pasi. Nhasi kwobva kwasara anozvirova dundundu akamira pamusoro pemuti kuti aiwa ndini. Hapana kwamunoenda imi kwamunondobudirira. Iwe hauna chaunoenda uchinoita chinonobudirira. Mwana wanhingi anoenda achinoroorwa achigara. Ndopandiri kuda kuti mugone kuva munopanzwisa kana kubatisa zvakanaka kuti ava kutetekera zvose izvi zvakasiwa kumadzinza aripo amakatarisa nhasi aifanira kunge akakutungamirirai asi ndiri kuona asara kumashure ane dare raasara akagara pamusoro perimwe dare ramakagara iri. Unzwa zvandiri kutsanangura? Saka inini ndiri kuona hapana kumira zvakanaka. Fambai chiremba. Ende muri pari nguva yekuita sevanhu vaya vari kuti eh, nhasi uno imimi mabatana ehe makabatana ehe mabatana asi matoparadzana maparadzana umwe neumwe kwaani kwake tozoungana zvekare paita chii dambudziko asi ndinokumbira kuti imimi maungana kudai misoro yenyu yese yaita seyandotariswa kuti kwakuna nhingi kudare nhingi aenda nhingi aenda nhingi aenda asi imimi maverengwa kuti nhingi aenda nhingi aenda ka ngwarirai kuti pakati penyu apa mukasazvikombera zvakanakanaka kana mukasazvibata zvakanakanaka pane hwani wenyu amunogona kuchema nguva isati yadini yakwana ari kusumudza musoro ari kusumudza musoro ambotungamirira vana ndiani ndimi ambotungamirira vana vese ava ndiani ndimi amboda kutsvaga kuti musha medu makamira sei ndiani ndimainingi saka ipapo ndopandiri kuti zvizvarwa zvenyu ndokutaura kuti vana venyu hakuna rugare hakuna zvinoendeka muchaita sevanhu munganobatirana matemo asi kune nhau iri kungodiwa badzi yekuti imimi muite sevanhu munobatirana pamwe chete kana varamba varamba havasungwi netambo imi michibatiranai pamwe chete ah. mudzorere hondo ikwa yakadini muntu yandariko kana asingapusi kufamba tinoenda kumba kwache kana asingagoni kufamba tinoenda kumba ndo dzandingakutaurirei kabe kuti tingada tingada kumenya mbwa yeuku mpini uda udadzera kabe muntu uyo ari penepa ndobva ndamubvunza shamwari tasewepo datora dzvakati nedzvakati ibzo zvakaitwa mbona sekuru wako hausi kuzvidziwa here inde ndozvidziwa saka imwepo nyaya iripo ndeipi handiti kugadzirisa Munoziva kuti kana mukati ngazvihirire zvinoenda kuna wani zvasekuru zviri kuda imwepo kuti muchipatane muite nzero zibodzi. Zviri kuda imimi kuti mubatane muite pfungwa dzimwe chete. Handizve mukapindirana imimi mukapindirana imimi uyu aseya kare uyu achembe zuva radoka ndizvo ka hasina basa nadzo nampodi kufa anongoti ndofa kana akando akandoti kufa kana akafa asi muchasara muchinya basi asi kana akatofa muchasara muchikwara handizve saka nzero ndedzipi pfungwa ndedzipi kupatana imimi mobatana imimi mogadzirisa mogadzirisa hamusi kubziitira imimi ba asi muri kuitira vana vanhu asi muri kuitira vana handizve mukuitirawo vazukuru venyu ndizve kuti atadza sada kare chinyi ndizvere wanangu. Chiremba ambotaura nyaya yepamusoro penyaya yegamba riri mumusha. Akataura zvakare nyaya yechimweya chinonzi chisemukadzi. Machinzwisa nezvacho. Zvikanzi nhasi unoyu pakati penyu kune mwana wemwanasikana uri kubudirwa. Zvakare tinongoti akabuda mweya ukabuda wombonyarara ukabuda wombonyarara ukabuda wombonyarara. Makatsvaga here nyaya iyi kuti iri kutangira papi iri kubva papi? Ndonhau yandiri kutsanangura nezvayo nhasi uno kunyaya iyoyo pamusoro pechimweya chiri kutaurwa nachiremba ichi chechikadzi ichi chamuri kuteterana kana kurasirirana. Aiwa, kune mwana aifanira kungotsidzwa kunzi aiwa anofanira kugara pabonde uyu ozozikanwa kuti aiwa a mwana wehurongwa uyu haachafanira kunge kuti achiroorwa musha kamusha kake ndekako ako tobva tagara tachiziva kuti aiwa musha wake ndeuyo mwana uyu ndiye akabatira vamwe vese hurongwa asi hazvina kuitika sekudini sekudaro mweya uya wakuenda uchinobata door to door mwana wanhingi mwanasikana kwaaenda ha hazvimiri mushe zvozodzamara zvakuita sekuti vana venyu vane musikazwa asi vasina misikazwa iri nhau iri kufamba mumisha yekungokandirana nekukandirana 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 zvinotoita sei imi makagara pano hanzi chibatanai muite chinhu chii asi handisi kuona kubatana mangoparadzana ipapo zvatodini ana nzero anabva ungataze kuita nzero ungakundikwe munzero nambwa pene penango unagona futi kuita nzero zambwa babangu bakambooparedzwa zvakaitika kwandi pane zvakapera kuitika asi ndakazenge ndava kuzondotorwa mai muti toti chii nekutariswa max-ray chichi aizo ndakatariswa ndakuonai makarara asi ndakuonai makarara makatarisa mudenga ndikabvunza kuti ko hondo yemurume uyu ndei nyaya yemurume uyu ndei ndikaona banga richipinda mudumbu kudai zvishoma zvishoma zvikanzi ndikubvunzei kuti makambooparetwa here nekuti ndikuona muchiita semunhu ari kugurwa nechemuzasi medumbu renyu moita semunhu uya ari kumanikidzwa kunzi ah, ko system yake haichafambi zvakanaka chikonzero nemhaka chii zvikanzi aiwa pakuda kutoti paiswe misikidzo yekuti aite chubhu agone kubatsirika azvigone azvigone kumubatsira paupenyu ndikatarisa nyaya iyoyo ndikaona yanyorwa kubva kumusoro kwemuti zvichiita sezvinodzika zvikanzi ah kune akagara kumusoro kwenyu anokonzeresa matambudziko aya semamiriro aya zvakaita kungonzi pagore panofanira kudonha munhu kana mukuru kana mudiki mukuru kana mudiki tichingoenda takadini takadaro zvikanzi munofanirwa kuva munozoona chiremba vachikubatsirai kuti zvinhu zvenyu zvifambe zvakadini hawangasii kufa ba handiti iwe waiuraya mbuzi nangono ngono mbosha ya mbuzi yaimenyiwa pense pagore papfikwa doro ye ndopaipfikwa chiropa pamundiro maizviona here zvinhu izvo ambochikufa ba nekuti kumba kwenyu kwedu kwaiurayiwa mbocho yembudzi nemukono mbocho yembudzi nemukono chiropa chichiiswa mundiro vamaitsidza mbani vamaitsidzira ndiyani tazoziva kuita pane vakuru asi inini eh, musi wa 18 December 2010 ndakasangana nezvimwe zvandakasangana nazvo. Nhai musati mataura zvenyu pakati penyu pane vakamboona nyoka ichifamba achitekera pamusha pamukova chaipo mukaiura here uyaona nyoka uyaona nyoka uyaona nyoka uyaona nyoka uyaona nyoka muri kuona zvandakaita tsvimbo iyi tsvimbo iyi ndikaikanda paka itsvimbo iyi handiti ka ipo patsvimbo pa uyu achaona nyoka uyu achaona nyoka asi tsvimbo iri chii saka nyoka yamuchauraya imimi ndiyo yamuchauraya imimi imimi ndiye yamuchaona uyu ndiye achaiona uyu ndiye achaona mese mooneswa chinhu chimwe chete hamusi kuona kuti masara muse umwe ukazopindwa mudumbu ka dambudziko rako richava rekutadza kuzofamba zvakafambisa zvakanaka paupenyu hwako because nyoka yapinda mwe mudumbu yobva yandogonya kudai chiremba maita mhiko dzakandopanduka ndatenda zvo mune mibvunzo here taigumisa data taikuda mubvunzo aiwa mibvunzo iripo eh. pamati pane mwanasikana anofanirwa kutsidzwa uyu chasvika kuti asvike pakuti apiwe umba iyi chii Inzwai, inzwai munhu wamwari. Eh, regai ndikutaurirei ndichiti eh? mambotsanangurwa kunzi mumusha menyu mune zvinhu zvingani izvi? Kune nyaya yekuti mwana aifanirwa kutsidzirwa hondo iyi wakanga wakatsidzirwa kare asi kamuparariro kaakaita akanomira zvakadini zvakanaka. Ndoko kutozoti nhasi uno imi mazvara vana venyu hamuchadi nawo sezvaiitwa kumashure uko. Nhasi uno mwana chimweya chachakupinda kune umwe neumwe ari kungorarama nemwana wake, zviri kundobata, zviri kundoita zvazvinondoita. Muri kutaura kuti vana venyu kwavakaenda kune kugara kwakanaka. Muri kudya, muri kudya mfuma. Pfuma makaiya. Eh? Madyire here mfuma? Rega ndikudzokeredze ndikupindure mubvunzo wako. Wabva mwanangu. Watama. Rega ndikupindure mubvunzo wako futi. Wati chaifana kutsidzirwa mwana chinyi? Ndizvo? Ndataura kuti sekuru wenyu akaenda kunoromba. Mazvipa? Aenda kunoromba chikwambo. Aenda kunoromba chikwambo. Asi akataurirana nachiremba. Asi akataurirana nachiremba. Ataura nachiremba akataura kuti hona chiremba iwe ndigadzirire mhuri dzangu dzese. Asi chandichaita ndichazokupa mwana musikana. Asi chandichaita ndichazokupa mwana musikana. Mwana musikana ndichakupa achamirira semukadzi. Asi mwana musikana ndichakupa. Shuwa uyo akagadzirirwa. Handiti? Agadzirirwa. Agadzirirwa asi abara vana vaye. Agadzirirwa abva abereka vana vaye. Haana kuzoendesa chinyi. Haana kuzoendesa musikana uyu. Wazvibva? So kuna chiremba. Chiremba chingoti kune mukadzi wangu kubi. Chiremba angoti kune mukadzi wangu. Kumba kwenyu, handizve? So zvamusina kuendesa mukadzi uya. Kana uyu akuzotuma mishonga yake kuti ipfuke. Inoenda kuchitsvakei? Inoterei? Inotera vakadzi. So kana imwepo mobva mati mune utsotsi nekungwara ndizvo ka mobva mati ah reka tiomberere uyu tingape Jessica uyu pamwe zvinhu zvinoita sei zvinogara pasi uyu wamapira uyu ndiye wabva aitireni vachidyiwa futi nemushonga wepi ndipo zvaana kuenda ba kwaifanira kunge achiita sei adyiwa nemutombwe ungaita muntu anongofa zvisinganzwisisiki ende mafiro ake hamungaanzwisisi wazvibva ndakukuudzai chidaitika ipapo ndanga ndisina kuzvitaura chidaitika mwana musikana iwe chakaitika mwana musikana uyu wadedza mupata kumuita mukadzi bambo wacho mukadzi wazvinzwa here mapingira akaita mapingira akaita okoyo ndosaka muri kungofa nekuti iye ari kuuyawo anobvunza kuti ndakafirei ndaizvidziwa here pamakapana ya chidairei ndaizvidziwa here pamakavana saka inini zvamanditsidzira ndichibva ndafa pa mungandipate kundiita mukadzi saka haisi pfukwa here ndipo chimuchibva kuti mweya samukadzi iri kukunetsai mukati mei Hapana mwana musikana angagare zvakanaka ba. Mazvibve? Ungatovaverenga kwaita maputa pachimasambiki. Mazvibva? Wangaende kuya munatinye kuyapika uko koko uko. Wangakhale newamuna but kuti mudye mipfuma hamudyi. Waibva here nyaya? Wapindulika? Sanya musuno dza uyu aenda baye pai sekuru aenda. Kwasara wana awa wana baba wenyu inde wakuzvidziwa kuti mweya urimo wasamukazi handiti so kuti wachipirewo kuti uyu ngagare apa haachadzvikwanisi ba wakutoti aife pano takutorawo zvedu zvinatidzivirira mabakidza futi chinyi miriro kai ndipo zvimwepo mungaone kuti ah, ihoho wabambo waende sisu takutambura takutorawo futi zvedu Kweneko tinasangana kupi? Ko awa wari nsure awa wachadza titi. Uri kundibva here pane nyaya yangu wani? Maibvisisa? Saka diposhi kumuyi kwenyu ndokunofanira kugariwa dare nowachiremba kumba kwenyu ndokunofanira kugariwa dare mogara mese newamuri kutonya ubhuzuwo mabhandidziwo Mogara mese newamuri kuti vanoramba wacho kuuya ngawabwere padare ngawauye padare munhu azvibvire ega munhu azvibvire ega tomupata ipapo tomubata ipapo ndipo zvaangarambe akaramba ngaachidiwe iye ngaachidiwe iye wamwe wasara achigadzirisa wamwe wasara ndizvo here Eh? Amudi. Pane patoda kumbo pane pandoda kumbobvunza zve. Mamuchinda kukateni doctor. Mukatigarira pasi muchitaura kuti itai so. Hatina kuti torai ife pano. Apa mauya kudare. Aiwa tikutorai mini tati tikarongerwa kutoti dai maita so maita so kutoti tidii tione pekutangira kuti tidii tigadzire musha uyu. Zvakanaka baba, rega ndikupindure. Inini kuona kwangu vana mai nana baba. Zvinhu zvakajeka ndezvekuti dare rekupedzisira raida kuitwa muri pamusha wangu wenyu. Zvakanaka zvinorongwa zvorongwa muri pamusha wani. Mumusha menyu maida kungopindwa nana chiremba. Aya vari kungoti hatina kuti torai isusu. Isusu wacho tinofanira kutokuenda ikoko. Musingadi muchidini? Muchida. Nekuti matitsvaga kutaura kuti kwese kumakapedza uku. Muri kuda kubatsirwa kwokupedzisira. Saka kubetserwa kwokupedzisira ka vana chiremba ngawasvike mumusha menyu akachena neasina. Totanga taklina zvose zvinoda kuita zviri kunetsa imimi neumwe neumwe zvakadini zvakabata. Tozoenda pachi pachinangwa. Ndokubatsirika kwamunogona kudini kuitirwa kuti zvinhu zvese zvikujekerei. Nokuti nhasi uno pakati penyu apa aiwa makiyi tinawo. Takatora zvatakatorawo makiyi edu tikakiya dzimba asi nhasi unoyu zvikuru zviriko sekiyi dzamakatora. Saka tinoda kuda kuti misha yedu idini ichene then moenda pachinangwa kuti zvinhu zvinake. Ndokutaura kwangu. Bvunzai futi. Dambudziko hombe riri apa madzibaba. Takamboenda patakaenda zvikasvika pakuti munhu waakunzi ngauye mumusha zvinobva zvati brr. Tichibva tabva ipapo bva taenda futi pamwe takaita mwedzi tichienda china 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 munhu iye abva asvika pakuti muri kuita nharo inini ndakuda kuuya ndega mumusha zvinobva zvati brr. Nhasi uno takauya pano pakauya vamwe pekutanga tanga ini handina kuuya hangu mm. tasvikazve pakuti takuda kuti titsvage zvakaita semi kuti huyai mumusha mm. ndopazvinotanga futi kuti zvinogumira pakuda kuti munhu atsike mumusha apa ndopazinorambira chinzwai baba nyaya ingoripo ndeyekuti imimika muri kuona kuti nyaya dzamuri kugara dare idzi handiti ka dzakagarirwa kare dare saka ndiri kuti imimi makadai sezvizvi Amukundikani imimi kuti chiremba wamuri kuda auye pamusha wani wenyu. Ngaauye musha kana iye wacho akati ini handibvisi chinoita kuti chiremba auye. Imimi sevarume pamusha yenyu muchida makabatana munokwanisa kuti zvikwanisiro zvenyu zviitike kuti mudaidzani chiremba. But makadai seizvozvi izvi kaizvi Muri kuwirirana pakuti chiremba auye, muri kuwirirana pakunzwa dambudziko marinzwa, umwe nomwe akasunga vati haa inini handichambokwanisi ba izvi zvese izvi aa tatozwa isusu pazviri kutangira pazviri kuperera saka inini haa haa iko kachamiriko. Vacho baba vacho baba vamuri vamuri kuti havapo pano handiti ka ane vanhu vake vari papi futi vari pano. Vanotobva kuno vachinosvika vachinotaura kuti zvachinji zvakati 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 zvakati. Saka nyaya dzenyu dzichinoenda kunofeila. Kuti chiremba uye kumusha nyaya yenyu inofeila haibudiriri. Saka imimi ndimunotosahamisa musoro pamwe chete. Ankhali endai momuudze kuti chekabvina chiremba ndiri kudei. Chokwadi. Then chinhu chikurukuru chikurukuru chanyanya kutitisa pano vanochangamira Pakaitwa dare mazuva aperayo ndokubva pabuda baba vasiri pano nhasi varamba kuuya vakanongedzwa kuti vakauraya munin'ina baba wangu inini ndipo nyaya yanyanya kukakatidzwa ah, ah. vari kuti zvakabudira pavana vadiki imi michiita sei kuti munzwe zvakanaka Bamboyo haapo ba pano. Saka ife pano tati tikuda kuenda kuna bambo handizve? Chokwadi. Nampodi kutonga gunkaba hapo ba munhuyu handizve? Ndipo chinda dzati aa iro dare ndikuriziwa iri ndikuda imimi muri pano handizvo zvandataura? So weneyu kana muri kuda chabwino bwino tinabva neimwe kuti tendeni kumba handiti? Tosvika tomupata munhuyu ega kana akauraya ndichangozviona ipapo handizve? Kana asina ndichangozviona papi? Brigado. Saka mende ndo nkhani taura tibve. Inini zvakaita kuti dare rese ribve kwarakabva rizosvika pano akausa dare mukati memutunhu uno mwana wangu pane zvaisangana nazvo kurota kana kusvita senge zvinomututa obva azoaibva adii aenda ihapo pano asi ndinoda kuti ndibvunze kuti nyaya idzo dzeidzo dzakamira sei tinodziona kumba kwayo dzinoperera ndatopindura zvense zvasarira zvense tinadzazviona kana muri kuda chiremba pamba penyu aha inini sekuru ndikurwadziwa ndine mwana wangu mukomana one year baba kumushoko nemukadzi wake wari kuharare baba arorwara asi wakagona kutora hembe wakabva nehembe kumba kuharare wakauya nadzo hembe idzi dzinonga three here kana kuti four ini handambodziona kana mwana wangu wacho haana kumbonditaurira ba kuti mama ndapiwa hembe nambuya nasekuru. Hembe idzodzo dzakatobuda futi padare kuya kwatakaita kuno. Ndinonzwa kubatikana pamwoyo pangu manje. Asi vanotonitaura kuti kana dai wakafamba ipi hapana zvawangombotiita. Kana n'anga dzacho nana chiremba wacho ngauye kumba uko. Ah, nkhani iripo itani basi tipinde mumuyi menyu Chete. handidi kuronga zvakawandisa vaini mwana mubarwe basi Nekuti dzakabuda futi patakapa kutanga idzo mataura pakuti wero isara muchenengeti kuti wero kura kuti wero zvine munhu wacho ka Vanhu vakasvika, chiremba akasvika pamusha. Handiti zvese zvinofanira kubuda pai? Pachena. Ndaikuenda vana. Tichiita tichikumbirawo kuti muchitizarirawo pfuma nekuti pakuzobatanidza pfuma apa pari kutinetsei. Usare bwino. Takukumbira uchibatsirwa kuti pfuma ichibude eh, tiite zvinhu zvedu nemazvo. Kuti wapinda vanenge vachizora mari. Neuyo ataura kunzi ari kunzi achatungamira wacho icho chimbomisai hatisi kuda rufu kusvika nhau dzedu dzapera. Chiremba mirai kuenda. Mirai kuenda wane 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 chitemo chawo chawo. Matitani. Tichikukumbirawo kuti mutizarirewo Tizarirewo pfuma. mukana Nekuti wekuti pfuma iyi pakuti tironge izvi pfuma haisi kubuda. Apa apa hatina patina kumbirira ba. Muri kuronga izvozvo dare ngaritange rapinda mumuyi menyu. Mazvibva here? Chiremba ndiye anofika mumwemo omisa kuti iwe mira, iwe mira, iwe mira tichakugadzirisa, iwe mira tichakugadzirisa, iwe mira tichakugadzirisa. Wananga wambofeme, handizve? Ndizvo. Pamba penyu nkabe apa pamakakhala apa. Mazvibva here? Apa mangobwera kobva nyaya. Nyaya maibva? Takuchikumbira manje kuti tizive kuti Handichatione pano padzai kuda vanhu ini ndaikwenda. Ah, dzakuda kuti mozotaura kana vana chiremba vabvisa chinguo eh, mozotaura navo kuti vanoda zvakadii. Hai.